kutoratidza kuti hakuna zvinhu zvatakadikira eta tine zvimwe zvazviri zvaitiwa kuti kondiona tiramba tichipinda mabhinu nemunhu aitozvionera wati kubhiribwe taura nyaya yako yangu kanyaya yekuti kupinda Marara kudai zvinhu zvakagadzikana waimbondoona kuti chipinda saka iwe wasikunakirwa nazvo aiwa kunakirwa kana Marara achazonyanya zvizonakidza awandisa Marara azonikiri kuti ngofunga ndezvechoti time chetezvo saka poitwa sei gavhumendi yavo ndainyingirikine ona iwe unozvokuita kuti vanhu vashande vanhu vaningirika vatakure Marara avavo di yototi wese kana vanonyingirike vanhu vashande mabasa chivo chaiwo ekutakura mabhegi nezvimwe kutoti ngono dzotakura mabhegi dzotakuriswa zvimaningirikine izvi zvinhu zvinenge zvisinganingirikine but andozvikutisa mari reyo takutongotemba autotiwa mari ndizvo hazvo zviri kutiitisa hazvo bhozi kamabasa achamhuna manje zvakavhariswa manje mari yacho unoyaona kupi toenda kungotiwa kumanzatu atei tangonzwawo wangonzwa kuti pada kudai pada kusakurwa pada kudii kwese kungonzwa ngobuda mari kuti ndokwatinomhanyira seapa Marara ese warasa apa upiwa mari ya Marara epawedzera anofanira kusvika $2 kumba macho because pane awedzera nemami wamawanwa mamwe madhola mamwe wapisawo madhola 2 plus nyingirikine about $4 anongofanira kungowana pakakatripika $4 achiri makuseni kai imari yawanda kai kokuzoti matime pamwe uchazobata mamwe macontract papo manje zori pamwe muteni unoona kusvika kazuva rese zuva rese bhosi nezuro ndakaita mari kune zuva ndakapinda mu5 chete ndikanga ndasvika mu5 saka 5 plus 4 yandawana ndatopa 9 apa achiri makuseni kokuzoti pazuva parunozonodoka unenge wamumari 5-6 plus 5 yane zuro ibvera 11 saka uri kuita mari ka aiwa apa uri kuchema ungacheme zvinhu zvakadai so here diripo kuchema zviri kungochema utotiwo zvinhu zvacho ndisitazonyanya takutyawo kubatwa because midziyo yatiri kufamba isi hazvisi midziyo yedu ita kuti tikurasira pasingarasiri Marara pazikunhu kusinganhingirikine takungoitiwo zvimwe zve zvekungorovera hana padeti kungotiwo chete kungokasika kukanda mari munhingirikine mupoketi asi tienda kungoona kuti zvinhu zvatiri iwo ega tichitozviona kuti zvinhu zvatiri kuita izvi hazvinhu hazisi boys musikanzwa takutongonhingirikina saka iwe hausitambobatwa here zvemarara ndisati ambobatwa wakubatwa zvipi asi pane zvimwe zvawakabatwa because wati zvemarara hausitambobatwa saka uchimeans kuti pane zvimwe zvawakambobatwa kubatwa ne zvanaporisa ndisati hausitamboenda kukamba handisati saka upare mhosva mhosva ndipare aiwa ndizvozvo but yei haukuwa kuchaita kakumusoro ndima kuzadza kabiri kuchaita anoti mioni plus kana chitoenda kunzi ndine ngora ndirasira urasira upi ndatoenda kumberi kwacho ndiku kunonzi kutagarika Mbare tagarika flats so unozadza kumatagarika kwakatozara kwokuti hakuna munhu anobvunza munhu ngosvika nongo offloader plus uchiona kana zvimabhini zvacho zvezvo toda uende vapo zvese zvekuita kunge zvina kupunzika nekuzara koko kwacho hasi kutakura futi saka Mbare yasviba Mbare nhingirikine kungodemba kuti ndasvika bhese pandaenda kumana tsinga dzenhingiri dzichingobuda umana ndinosvika here ndinorarama here kuzi anenge ari Marara aundadzane kurarama mbiripo anenge akawanda bhosi kunhu kwacho distance kanotenge kahombe but iwe kutora mari united mari handiyo zvozvo hatinotora handitoda kutopinzira flat screen ndakanzoda kutenga flat screen aiwa flat screen zvandagara nditine rimwe ndina
open view ndoenda kutanga nayo. Uda mbotanga neopen view. Usitotenga? Handisati ya. Kuri kumirira handi mari yacho iripo. Kune dzimwe mari dzinofanira kunge ndatandapiwa dzinhu dzinoannounce kuti ndochisubscribe kuti ndoda izvi. Dzinokuannounce. Open view zvai kundinetsa handinetsi. Ma2 minutes. Vanhu vakangonditi apo chete ndikamboona kuti chete ndakapinda pakata. Kudhishi racho nare. Dhishi ragara ranga riripo reWiztech. Asi Wiztech haichashanda. Kwakushanda maopen view. Kwakushanda maopen view. Alright. But waifanira kukatotenga kudhara kai because mari unayo. Ndaifanira ndakati ndisiri kutoziva boy vanhu vakandiudza tope boy ndaitoona open view ndaitofunga kuti DS. Ndaitofunga kuti DS. Kwasina kutauriwa nevanhu. Vanhu vakutozonditaura zvinezvi zvanhingirikina. Inge vanhu havaiti sho. Ndaitofunga kuti kune DS. DS hamutambire kuma DSTV. DS hatichatoikwanisawo mazuva ano. Mari dzacho idzi dziri kunetsa. Open view ndo yemahara kai. Ndizvandakanzwa kuti hanzi kune yemahara vakutozonditaura ndatofunga kuti yesa kubvira dai ndakatoiwana kudhara chinodzanikwa ichi chimina chamainhingirikine chiri apa apa. Chipi? Chamene chinonzi amainhingirikine here chidhafudhunda chimwe chinoenda kusouth ichi. Ndechakakutaurira? Aiwa ndoti andaitofanike ndakatopa kare mari yacho imwe yangu. Saka chichikuitika kuti usachipa? Ndatozvizvudzwa zvinezvi. Pai zvinezvi pacho apa pane vamwe vanhu vatine dzimwe mari dzangu dzausatonanyatsanitupuka. Okay, saka ndiwo wakamirira chete ubva watongopinzira open view? Anova ndatongopinza. Aiwa hapana chekumirira Berry Boy. Fana kumboonoka chacho hapana plus kutonzi kuno nhingirikini covid pamberi apa ndingonzwo. Usual. Hanzi kune covid? Ameni kanzi lockdown kana. Kune lockdown here? Kuchaitwa lockdown ndito vana vari kuvhara majimati acho pa 4 June. Kunzi varavhara zvikoro 4 June. Ameni ipo pa 6 pakunana 6 ko kwanzi kuda kuitwa lockdown. Saka pakaipa. Saka pakaipa manje. Saka garo watenga ka open view kuti kuti paonya kuti ndikagara ndanhingirikina vanhu vandila kumonikira kuti kupana vakangonditi kwa ndikatadza kubvisa kanhingirikini. Garo wapinzira open view. Waizi? Uzi lockdown ikaita zvavo uzoninga munhu ari uko zvakunetsa. Umbogara wakadaro futi. Aiwa iri Berry Boy svika paZion waizi. Unokolekta mari dzako. Alright. Tokubata time. Sawa.